Alright guys, zvatafambira tazvowana hazvina kuzofamba nenzira yanga tichishuvira kuti zvakamira hazvina kuzofamba nenzira yanga tichishuvira inokuti vamwe ngakutoti content chichi tiri pachipatara zvechokwadi amene kana pachibuda paposte pakubuda pakona tiri pachipatara zvechokwadi taperekedzwa naGulezi Regina. Chokwadi tiri kuchipatara guys. They will never believe it all. Now, Mkoma Shoti the comedian, okay. So guys, hapa matakwenda kumba mani. So tafambira, tishazokuza but not now.